Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Itai kwaziwai changamire. Kwaziwai changamire. Eh, tichingambidzana. Vanzi kwabviwa kwakadii? Ah, kuri nani zvako. Eh, Ndikukutamburira. miromo tinyatsoita kuti idaire zvakanaka. Nekuchimbidza uye. Sunungukai mapinda mumatare masekuru Shumba. Musabatikane. Toda kuti munge muchisununguka. Dzikamirai henyu haya dzenyu. Muwane kunyatsoziva kuti tiri mukati tazosvika. Makanzwa nani? Tindiri pa. Takanzwa naVaMapupu. NaVaMapupu. Eh. Mutupo yedu yakamira sei? Ini ndinoera gumbo. Amai. Ini ndinoera shava. Tazviona. Mwana wenyu here? Eh. Saka muera gumbo. Eh. Tazviona. Ana chihera vangwarisa. Vangwarisa chaizvo zvisingambobviri. Ah, inini nyakudai. Zvitoro. Eh, ndakaberekwa nana chihera asi ii ndinozviziva. Chihera. Ah, shava chii? Chihera. Vausiona. Zvinoda kuti umbotaura here izvo? Nana chihera. Ah, eh, eh, vaera gumbo. Usaisa makumbo pamusoro penyu. Saizvozvo. Zvino pano kana makutaura nachangamire. Muzodza sekuru pane zvamunoziva munoti hongu. Zvamusingaziviwo munoti kwete. Manje ndokupfimbai manje. Mukatondiratidza zvakadai. Ah. Nguva nemukana muchaipiwa yekutsanangura kana zvimwe zvamunenge musina kunyatsonzwisisa pane zvataurwa muchabvunza. Nemibvunzo imwe yamuinayoyo yamamagara muinayo muchabvunza. Asi izvozvi mhinduro dzasekuru ihongu pane zvamunoziva kwete zvamusingazivi. Asi mukana muchaupiwa wekutsanangura nekubvunza nezvimwe zvinhu zvamunoda nezvichemo muchazvipiwa nguva yacho. Makambosvikawo here mukati mematare ombarume? Makambopinda here mukati mematare kana mumapositori ese matare? Ya, takambopinda. Hongu. Mapinda kunaka kutsanangurira here kuti mukati memusha wako mune mhepo inosimuka isingadi chakanaka? Ichokwadi. Rese raunobata mukati memaoko rinoparara rina kwarinosvika. Hakuna chinobuda. Zvivimbiso zvaunopiwa nevapenyu hakuna kwazvinoenda. Hapana. Kutenda nekutenda pakati pemhuri dzako. Chokwadi. Kushorwa nekushorwa pakati pemhuri dzako. Chokwadi. Izvi musha wako unoparara pagate. Hapana chinomboonekwa. Nhasi uno mukati memusha wako mune mupatso ugirimo mukati memusha wekwako. Mune division. Chokwadi hatisi kuwirirana. Uyezve hausisiri murume wakakwana pakati pauri baba wazvinzwa. Paugiri apa mwanangu une dambudziko guru guru chairo yeurwere mukati memusha wekwako. Chokwadi. Uyezve une dambudziko rimwe rekuti Kana chaunobata chese makumbo ako akasungwa nemaoko rukato rwoga roga. Wauri kuenda nekwauri kubva ndiri kukushaya. Asi zvinhu izvi zvakaitwa nevabereki vekwako. Wamborinzwa? Ya, zvinhu ndakambozvinzwa. Ini ndinonanga. Banga rangu kana rakubaya rinobaya zvishuwa. Vabereki vekwako. Ndiwo akaita zvipini nemashura mukati memushe wekwavo nhasi zvakutambudza vana. Andinokanzwa. Wakambozvinzwa? Saka zvakambobuda takambozvinzwa. Mm. Ndiwo badzi chiri kukunetsa ndochega chakapindira mukati memba yako izvi zviri kuti unemba asi hauna. Ende hautenderwi kutendera iwe kuti musha wekuti unoita musha mumwe chete pano padzimba nemukadzi umwe chete. Ya, ndakambozvinzwa zvakambotaurika saka taitoshaiwa kuti chii chiri kuitika icho. Ehe. Ndibaba wako vakatadza. Mazonda uda kugona kuimbira izvi mbone kuti munoshupa. Kana mwana wese waunenge wabereka agone kuona sababa. Haana kukupa chiremerera chiri mishando chaiko hapana chiremerera chave nacho. Paangoitawo munhuwo zvake njee. Chokwadi. Chokwadi. Mogara vi Tinogara kuSouth Park. ndokwamunogara. Eh. Zvakaoma. Mubvunzo. Hanzi kana mune mibvunzo yamuinayo bvunzai, kana pane zvimwe zvinhu zvamusina kunzwisisa pane zvataurwa nachangamire bvunzai, uyezve kana mune zvichemo chemai. Eh, pamhuri yangu iyi ndipo panonyanya rine dambudziko rakanyanya nekuti musikana uyu wamunoona uyu akaita makore 3 asingakwanisi kuti kuenda kuchikoro kunyora grade 7. Saka kuchikoro kwacho kuti aende kuchikoro ikoko va mari. Musikana uyu aka ndo mwana wamai ava. Ndiwe number 3. Dumbu ravo. Saka pakuti aende kuchikoro kwacho kwakanetsa. Saka kuti tibate mari, mari unoda kuti uibate, but yemwana kuti aende kuchikoro uyu yairarira yakanetsa kuti aita kunge ndisina shungu naye, nekuti taitombopinda pakutombotanga kunetsana naadzimai, nekuti kana birth chairo chairo vamwe vese vakaita mabirth vakateera kumashure kwazvo vakaita mabirth, asi iye kuti aone pekutoreswa birth akatozotadza futi kunyora nekuti kuti akasina birth futi 2023. Saka inini zvai ndaita kunge ndisina hanya naye, asi ndaisazivawo kuti zvii zvanga zvichiitika. Saka pakuzoti aende kuchikoro ndo pakazotanga nyaya kunoko. Ndakatadza kuti ndimuendese kuchikoro, ndinobva atorwa nasise maiguru uyu nabamukuru kuti angamboya kuno kumwana timboona kuti pamwe ikoko kuri kudhura kana kuti. Asi azoti aenda ikoko manje kumhunduro kuya kuya ndopakazotanga kuzo akatanga kuita zvekuya zvekutaura. Achienda kumhundura ipapo? Achibva kunoku kuSouth Park wati achigara naye. Saka aenda kuya kuya ndopakazotanga kuzova zvinhu zvichitaura manje, achimanifest achitaura zvikati aiwa pano kutombodzidza. Takatobata upenyu hwake nekuti akatodzidza ka ndiye mwana achakuchengeta iwe. Saka hapana chaachamboita uyu mwana akaramba ari kunoku, muchabva mamupeta kunoku. Saka kuzoti atonyora haana kunge haana kutombodzidza patemene. Akazongobva takatozongokumbira kuchikoro kumaticha acho kuti titokumbira kuti azonge aite sei azongonyora nekuti ndokwanga azorejistira. Saka tikatozoita zvokukumbira kuti because akazongotaura zvaitaura zvacho paari zvakanga zvakutaura kuti uyu anongofanira kudzoka kuzonyora. Akazodzoka futi kuzodzidza kunoku tiri kumupeta. Saka akazongoenda kunonyora, achingopedza kunyora nobva tongouya achibva atodzoka mangwana acho achibva uya kunoku. Saka achigara kuno auya futi kunoku akazomboenda kuna tete akati honai mwana apedza kunyora kagrade 7 nditi ngaambouya akazoti kana akuzoita kuform 1 ozoita sei ozodzoka. Aenda kuya kuya zvinhu zviya zvabva zvatera abva atanga futi kunobva atodonha vada kutofonerwa ndiri kubasa kuti ko zvikanzi ha mwana aita sei ndozvatova. Ini akandifonera but ndikanzwa voice racho raitaura naro kuti ati tete uyai mundione. Ndikati ndichauya mangwana. Zvikanzi aye. Saka ndakazoda kuti ndizofona kafuti kechituku kuti nditaure naye, foni yanga isadairwe. Iye anga atodonha kudhara asatokwanise. Titi vaivai vanga vari kumba vaivai vanga vaendawo kubasa ndopavakazofonera vanhu vari pamba. Vanhu vari pamba obva vada kuti vanoita sei vanovhura kuti vamuwane kuti pamwe mune munhu anga asikadairi. Vazovhura dhondo pavatoona munhu akadonha ndopakuzomutakura kuzongonoyomupa anombonobatsirwa paakanobatsirwa. Takazosvikawo ikoko tizomuona kuti chii angoti ndaona sekuru hanzvadzi yamai namai mai vakashayika. Akati ndo vandaona vanga vakaita sei vanga vakamira pamberi apo. Saka ndada kuti nditaure navo. Pandada kuti nditaure navo ndopandabva ndatoita sei ndabva ndapera simba ndobva ndatodonha. Tida kuvabvunza kuti ko muri kudii mbuya vakashaya sekuru variko. Saka pamhepo manje inenge ichitaura paine mhepo dzacho dzaitaura dzaiti isusu tinogara mudumbu. Saka akatanga achitaura ihanzvadzi yangu inonditeerera, last born, hanzvadzi yangu inonditeerera ndo yakatanga ichitaura apo achiti hainini ndazongouya ndazongouya pakuti ndiinhire nekuti muri kundivenga inini kuti ndakaita sei ndii ndakashata. Asi inini ndakashata ndaku inini zita rangu ndori kuitswa pamberi. Saka inini avo vanhu vakuita sei ndakuda kuti tingofumuka tingobuda pachena tese kuti uyu neuyu neuyu umbva ataura kuti mukoma wangu iye kuti hanzvadzi yangu iyoyo nemukoma wangu namaiguru mukoma mukadzi wemukoma wangu nasekuru ivavo vaiti vakazoona last time ndowati. Asi chiri kukunakidzai naye ambuya chii? Haa zviri kurwadza. Mabvunzwa. Chiri kukunakidza chii ipapo? Hapana, ini hapana chinotondiudza zviri kutondirwadza zvisingaiti. Ndiri kutorwadziwa nenyaya iyoyo. Saka saka changa chichinetsa manje chekuti ko kana munhu ari mupenyu anogotaura sei achibuda apo achitaura kuti vachibuda vachichinjana vanongochobuda vachichinjana nemavoice avo nokuti kana vari iri hanzvadzi iyo yacho imwe akastroka ka saka patime yaanenge achitaura pane uyu anenge achitobuda akatostroka muromo uri paside mastrokero akaita ndozvaanobva atoita akange aenda pakuuya maiguru mukadzi wemukoma kuright ehe saka anenge akatoongira muromo utori pasaidi akatoita sei akatoita zvavanenge akaita zvozvozvo nekutaura matauriro anenge achiita saka iye achibva kufobva pauya kana sekuru hanzvadzi yamai iyaya iri kumusha iyaya ino ndoyobuda futi ichiita sei ichitaura asi vanobva vati mhepo iyo inogara togara tiri mudumbu Saka ndovanobva vatapedza kutaura paya paya kuti saka kana mandichinge ndaenda ndoda kuti mubve manondipa chikafu nekuti ndinaye zvine simba. Saka toti saka munhu anouya anoganza sei munhu anouya achitaura pamunhu uye munhu ari mupenyu ouya achibuda achiita kunge mudzimu uri kutaura pamunhu iye munhu ari kurarama. Saka haini zvinotishungurudza manje kuti chero zvatinotaura chironga paya paya iye anenge kana tikatotaura aripo wotoona vakutozviziva kuti kune zvakaitika nekuti vanoti tinorarama tiri paari torarama tiri mudumbu. Saka ndaida kuti mhepo iyoyo yacho kana ichinzi inogara iri kunoramba ri mudumbu ngaiseparetwe iseparetwe kaibve pamwana. Zvinotishungurudza izvozvo nekuti kana isusu zvacho zvamataura zvekuti tichokubata chatinoita chaizvo chaizvo pamba patinogara tinotochengetwawo Takatongopagara takatanga kugara ikokoko pamucovid maya maya munhu akavakawo dzimba dzake ipapo apo mubva angoti chimbofanira kundichengetera ene tiri kungogara mari yacho yekuti ubhadhare rent hapana mari yekuti ubhadhare maschool fees evana vechikoro hazvisi kubuda vakatisungira raramo hatisi kwani hatina zvatinokwanisa kuita Kungoshanda sechaunoshanda chinobuda hapana. Mhuri yacho iri kutambura kukura havasi kuenda kuri kutamburira vanenge vachingodzinga kutozoita zvekutokumbira kumaticha acho vazongoti ah, tingavambodzidze nezvi kuti akuda kutonyora maanigiri maexam matest kuti ubhadhare chaiko hapana. Ambuya. Tibvirewo mashoko enyu tinzwe. Shoko rangu ndangoti nyaya yematangira yakaita inini ndichinzwa pane pakauya mombe dzamai dzaamwene vangu inini saka pauya mombe dzaamwene idzodzodzo panenge ndipo pakatangira nyaya kana ndikuona semaonero andiri kuita nekuti inini hangu handina kuenda baba ava ndo vakaenda Saka baba vaenda ininiwo ndakazoenda muna December. Ndasvika muna December ndakasvika inini tsananguro dzandakapiwa namai vakandiudza hope dzakanga dzarotwa nemwana asi vachindiudza kurotwa kwehope idzodzo vakandiudza vachinditi mwana uyu anorota zvinoitika chaizvo chaizvo saka eh, iyeyu mm. saka inini handina kuziva kuti zviri kutorwa zvekuti arota hope dzinoitika chaizvo chaizvo zvichazove ndo zvaakuitika izvi bcause ini ndakatsanangurwa zvichinzi akarota hope achiti ndarota ndichitemerwa nyora asi nyora dzandanga ndichitemerwa ndaudzwa nemunhu anditemera nyora kuti nyora dzandakutemera Hauna chauchaita upenyu hwako hwese. Chero ukada kuti unzi waenda unoroorwa, hauna chimwe chunhu chaunoita upenyu hwako hwese. Upenyu hwako tahubata. Saka ipapo nokusazivawo hangu kuti ndizvo here, asi ini ndotsanangudza ndakapiwa namai kuti mwana anorota zvinoitika, ndakangozviti oh Baba wacho ndizosvikawo ndichivabvunza kuti ko mwana ndazvibvunza mwana akati ah, ndakatovaudza vese dhedhi magogo natete vanga varipo vese vari two ati ahohamba ndangodiwo bva ndangonyarara saka kubva pazotanga kurwara mwana ndakabva ndadzoka bheki kuhope dzedzedzi kuti hope idzi ndozvazanga dziri plus ndichidzoka futi bheki pakurarama pamukuroorwa Ndaiti pamwe kungotaura ndaiudzwa inini kuti ini handina ngwana mwana musikana ini ndichaoma nekuseka mahuraya azara pamba saka situation yese yandiri kuona pavana haisi situation yekuti time yacho ndeiudzwa ndandisingazivi kuti zvinhu zviri kutogadzirwa pachii zvinhu zvinhu zviri kutogadzirwa pavana vangu maiudzwa nani Udzwa namaiguru kana iri nyaya yevana yaitotaurwa namaiguru. Okay. Saka ina handina kuziva kuti situation ikai ndichazoiwana kumberi. Saka nawo mwana nhasi akudai so ndodzoka because zvinhu zvacho nhoroondo dzacho kuti ndinyatsodzitsanangura kubva kwekutanga kubva ndichitsika mumusha Izvezvi ndopandakutora ndichizvibatanidza ndichizvidai kuti wo kwakuri kutsonga kwakuri kusaziva kuti zvimwe zvacho unenge uchitoudzwa zvinhu zviri kugadzirika pachi mulife yako nokuti ndakamboudzwa zvimwe muromo wekunzi andaisaziva kuti mukadzi uyo anodai ari pano anoita vana two ari pano but nekutsonga nekusaziva unototi chichitaurwa unotosekawo utongoti hameno zviri kutaurwa asi zvinenge zvichitaurwa munzeve dzako uchizvinzwa saka ndinenge ndakatoita kuomerwa zvekuti kuti ndizive kuti ndinoendepi kana kuti ndiri kubvepi nditori munhu wekuti ndee ndichitotambura because nezvinezvi chero ukatoona vana vachoni ndichimbovaronda ronda hangu vanogona kungomuka woti mama ndarota hope angave mukomana wanumber two angave musikana wekutanga hope dzatarota ndarota hope dzakadai so zvakafanana nepakafa mama inini chinhu one chandakakwanisa kuvarota vachifa vamwe vangu vanongoti wainditi ndini muchati mumba mako asi chandoda kukuudza ndechekuti vasara navo ndovanhu vakanyanya kushata mumba mako ino Wainditi hangu inini ndindoita kuti imba yedu isamira zvakanaka kana kupepuka. Mwana umwe achirota futi akataura futi same same akati mama ndarota gogo asi gogo wangu achiti upenyu hwenyu hazikunga ndakakutarisa unondirwadza kuzi makaiswa mubhebhura saka Zvimwe zvacho ndichitoomerwa kutaura kwacho bosi. Ndosiya munhu achitaura asi ndiye ndapedza ka. Ah, upenyu hwamunorarama hwakaoma. Chokwadi. Hakuna anoubenda, hakuna anotambira. Munhu wese anoda rugare rwakanaka. Mumusha hamuna kuita zvakanaka mwana. Chokwadi. Ee, chero kuine vamwe vakafa mumusha asi kuchine vapenyu vari kuitika idzi. Uyezve naiye mwana wako asazviitise futi. Ndopanga ndakutsuma. Uyu. Ee, pamwe pacho haisi dambe kai. Zvinogona kushungurudza vabereki nhasi kana mangwana kana kuswera mangwana. Asi pamwe pacho asapfekedze mhepo kuti iripo nedzimwe nguva isipo. Kana ada kuzviita izvozvo anogona kuzviita pano tomuratidza kuti zvinofamba sei. Mhepo inouya pese pese. Nepamwe pacho hatigoni kumuteerera. Ane pamwe paanoita kunge akagarwa nemhepo asi iye asina kugarwa nemhepo. Kuzviitisa. Ane pamwe pacho pekuti iyi mhepo yauya asi pamwe pacho inenge isipo. Kana aine chaanoda ngaataure nemi ndimi baba namai mune mwana mogara pasi nemwana uyezve ukama hwenyu hugone kuenda pedyo nepedyo. Zvandiri kutaura izvi muchiri pano. Ndinokupangidzai zvandoreva izvi handingotauri bandyi uyezve mudzorere mwana kutumirai mhepo idzodzo nekuti vamutaura vakatofa ka vasara vapenyu. Mumutaura vanhu vakafa kwasara wapenyu vachiri kuita izvo. Nekuti vana baba vamwe vari kurova musha nevatorwa nevatorwa vachiri kukushereketerai ngoita vamwe vana baba vomusha vachiri kukushereketerai asi vakuru vanoti hakuna chisingaperi chimwe nechimwe chine nguva yacho ndo mazuva andinokusiyirai pazuva ranhasi ane mubvunzo ngari Kana mune mibvunzo kana zvimwe zvamusina kunyatsonzwisisa pane zvataurwa changamire bvunzai kana mune zvichemo chemai. Pane patanga pari kutinetsawo nekuti mai vava ne 2 years vashaika pari zvino pa 2 years dzavashaika idzi ka ringori churu havana kuvakirwa saka tiri kuzamawo kuti tiite sei vazukuru vakabatanidza vana vedu nevehanzvadzi vakabatanidza mari dzavakabatanidza kuti tivaisire tivakire mbuya vavo saka kuti tivavakire kwacho kuri kunetsa pari kunetsa hapasi apa tikushaya kuti chii chiri kutinetesa pa two years mari yakaunganidzwa iripo dombo rakatobhadhara asi pari kushayika hameno kuti hatisi kuziva kuti zvii zviri kuitika kuti zvinhu zvisaitike izvozvozvo kuti tikwanise kuti tivavakire. Hatiri kunyatsoziva kuti zviri kuti makaenda here kwana sekuru mukabvisa mhosva dzenyu dziri kwana sekuru wenyu? Hanzi mune chamakaitira here kwamakaberekwa wadzinga mbereko kumukaka? Kwana sekuru tingati pakuroorwa kwakaita hanzvadzi yedu hombe Pfuma yese yakauya yaiende ndokwayaingoenda ikoko tichikava tichibhadhara chikwereti chanhuri chababa chavakanga vasina kuroora. Makatopedza? Ah, izvozvi izvi chasara kune dzimwe mombe dzitoriko ikoko dziriko kwana sekuru ikoko kuti yeumai neyechiredzwa dziriko ukoko hadzisati dzanhukira hadzisati dza Zviredzwa zvingani kuzviri mumusha menyu? Hanzi zviredzwa zvakawanda sei? Tine tine chimwe chete ichocho chatinacho. Ndobva dzichamuda zviredzwa. Vanhu vakaberekwa vanhu vakarerwa nana amai vangani? Vakarerwa kwana sekuru. Kwana eh. Tiri 4. Saka mukuti chiredzwa chimwe chete sei? Ipapo ndopatisingazonyatsozive kuti mumwe nemumwe anozvibhadharira akazvimirira kana kuti tinobhadhara sehu. Chiredzwa munhu akarerwa kwaamai asina kurerwa mudzinza ndozvinoreva chiredzwa zvinoreva kuti munofanira kuripira Ini ndinotaura mwanangu handinyarari. Mutemo wangu handinyarari. Ini handitogoni kunyarara kwacho handikukwanisi. Ukatotiti ndinyarare ndowedzera. Ukatotiti ndinyarare ndobva Nyararai ndobva ndatotusi. Ah, ipapo ukatondinyaraa watondidena. Handichatonyarari. Handichatonyarari. Ndakutoendera mberi. Nezvandasingadi kutaura ndobva ndazvitaura. Kudenwa. Chiredzwa chiredzwa mwana. Bvisai zviredzwa zvenyu zvakakwana mese. Moda kunovakira mai vakatsamwa. Iwewe mukufamba kwako unonzwa kuti namai vako futi ari paseri pemwana uyu. Ya, takambozvinzwa kuti saka isu takangonzwa sekuti kuko ari kusaira. Wakambozvinzwa here kuti mai vako ari paseri pemwana wako apa? Ndakambozvinzwa. Saka musatambure nezvinhu zvisina basa. Kwa matara apera. Mai wako ndiwo anozudza mwana. Hanzi amai ndivo vari kutambudza. Ndo zvinozoita kuti nevavengi vese vange vachiwana gwanza nekuvhurika kwenzira kuti vauye kuzoshupa mwana imi mutambure. Asi mberi kwazvo munhu akatungamira nzira ndimai vako. Vakatungamira nzira pamwana. Mukavavakira rinda ravo muchaona hapana zvamunoona ipapo. Asi pari zvino timbochavadzinga zvedu ipapa. Vese vari ipapa vachaenda vachaziva nzira yavo yavanogara. Asi pari nhasi pachambosudurudzwa mhepo dzese dzisingadi chakanaka pamwana. Tinotenda. Kana pamuri ipapa muri inamudzoka dzoka. Hapana dambudziko huru huru mai vako ndivari kutungamira mberi pamwana. Wakafa hongu asi mhepo iyoyo iri pamwana inotova nezvikonzero zvawo zvisati zvagadziriswa mukati memusha. Unoziva kuti mai vako yaive nhapwa here mukati memusha wababa wako? Ya, panga pasina kugarisana zvakanaka. Saka ndinokuudzai. Saka ndati ha ini mukadi ndinyarare zvinondishupa. Ndinokuudzai mai wako chaivo yaive nhapwa mukati memusha wababa wako. Vakashungurudzwa zvizhinji uyezve zvimwe zvinhu zvavo zvese pavakafa zvakatoenda kumusha kwavo. Kune zvakatsakatikira mukati memusha iwoyo. Saka nhasi muchatambura kusvika ameni kusvika zvinhu izvo zvaripwa. Asi ndichakubatsira yangu. Zvanzi yakunyaira haishayi masodzi. Saka musanyanya kushungurudzika kana kuti zviri kubva uko zvinobva uko. Zvandakuudza izvozvo ndizvozvo. Iwe chaiye nemukadzi wako munogarisana ipapa munoita kunge munodanana nekuti muri papa. Madii kutanga kurwako zvamunoita kumba kwenyu. Madii kutanga kurwa muri pano zvamunoita kumba kwenyu. Kumba kwenyu uku akomana ka kumba kwenyu kunosemesa kana ina handishanyi kube. Kune hondo kumba kwenyu kwamabva. Madii kutanga kurwira pano. Ndizvione muchirwa. Tsvina dzoga dzoga dzamunoita mumba kwenyu. Mweya pano mwenyepera kudanana pano munodanana here imi? Ndiani anoramba mumwe? Anoramba mumwe ngaadaira. Usandazvitaura izvi. Ngatipindurane dare riende kumberi. Iye yakwenya musoro iye. Atopindura so nokwenya musoro. Pindurai achi. Ngatipindurane tiende dare riende mberi. Chii chiri kunetsa kumba? Ndava. Uyu mhani. Pakangoita kakusanotonzi tisunga mabhegi ako ibva panapa handichadi ndozvirara. Ndokunongedzera munhu. Eh, imi shumba zvenyu munodzokera pashure. Vanoita seko baba vamusada. Ah, ndingangoti nyaya inonyanyonetsa ka. Eh. Nyaya inonyanyondirwadza kazhinji kacho ndofunga vatetsera because ndoti ndikatarisa kaupenyu kandorarama so. Eh. Kanosvika pakuti ndinotozvipa kuti ndaka ndongozvifanidza kuti ndishirikadzi. Eh. Saka dzimwe dzenguva ndinonzwa hasha zvekuti pamwe ndee ndakaomerwa. Eh. Ndoona vanogona kuti vaya vakatoparara nedoro. Eh. Nechimwe chinhu chinondinetsa mumba nyaya yekuti unongonyatsotoona kuti mumba medu muno hamuna chirimo. Eh. Vanogona kuti vakaona mari shoma shoma vanospenda kunobhadhara iwo masunuka akati kura. Mai? Kumasunuka kumabhoro. Oh, eh, eh, eh. Vanogona kunzwa kunyanyofara stereki. Kuita zvevakadzikadzi izvi. Saka dzimwe dzenguva ndinoenda kuti ah, zvakangofanana. Kuti ndingori ndotongoziva kuti handina. Nekuti pamwe pacho ndee ndichizviomesera kuti ndikaona chero ndoti ndinonzi amai but upenyu hwacho handisi kuhuona kwahunobva kumusha kwacho handina kuvaka muno macho handina pekugara upenyu hwevana neni wacho hahuna kuyemurika saka ndiri kuitei saka ndingori mukadzi wekutonendichifungidziro yekuti Vakaona dollar $2 ngatiisei paside toona kuti tinoitei because anoona upenyu kuoma kwawo panzvimbo kana uchirarama pamba even pekurarama kana tiri pamba ndini mukadzi ndinoziva maswerero atiri tichiita pai pamba nekutaurwa kweunenge uchiitwa nevamwe unonyanyotaurwa nechi Mashamwari avo havagoni kuvaudza kuti zvinhu zvakadai but unozonzwa samumwe neumwe munhu akutaura kuti a ah, mashamwari acho anotaura kuti hatishaiwi kana 2 to 200 to 250 kana 100 dollars pamwedzi kana nebasa redu eh. saka iye ane metsi dzaanoita hmm. saka kuti uzoramba uchironda mukadzi murume zvakaoma bhozi Inini nde shamwari yavo ndoinenge yakuudza like ndimoona zvezvichiitika. Pamba pamunogara ndepari? Ndepevamwewo mai so. Vabhozi mai ava vakavaka vari kuSouth vambva kutiti tichengetewe pamba saka ndo patogara. Handiti iyo kababa iyi ya ini matare kuti hazvisi zvekuti anzi kudhakwa kudhakwa kumwe kwacho unenge utori nestress plus ah. kudhakwa kuti kunopedza mari yakatombowana ah. kudhakwa kuzi hakutombonzi unoshandisa mari idzo kutoti saka iye vanogona kutadza kuzvinzwisisa kumira kudhakwa kwacho kumira kudhakwa eh. hapana chinombotadzisa kudhakwa eh, because imi mati hazvipedzi mari handiti kungomira kudhakwa kwacho ndikuona kuti eh, handichadhakwa mari iya ndawana o ichi ngatiite saizvozvo ah, ndinovimba kuti pari zvino izvi kubvira gore rino iri richitanga kairi eh. ava madam pazvakambenge zvakaoma ka vaimbotenga chikafu zvese izvo zvaino vakambenge vachiita ndokapa vaimbonyanyoningera izvozvi hapana kana chavanomboti vanozoningira zvese ini ndiri kuita ini pamari yandii ndawana kuti ezvinoizvi takuita se taku ini inangu ka ndowanzoda kufarira kubatsira vanhu vari kutambudzwa nematambudziko emweya yakaipa idzi dzemumba dzana tete ka idzi nekuzviitisa kumwe uku ah, ngatisiyanei nawo because imimi ndimi nedambudziko remwana ende dambudziko remwana unenge uchiriona chiripo ndechekuti amai nababa batanai mwana wobatsirwa kubviswa mhepo iri paari izvi hatingawezotonga dare rakaita senge nyaya yekutenga shuga mumba nyaya yekubheja chimundege kumashops uku mari ichipera Hatingapedzi izvi andimana mazarira akaita vanhu panze. Hadzisi nyaya dzatingatonge muno. Dzichada padzo dzega. Dzinoda padzo dzega mu kana muchida kugadzirisana kana muchida imba yenyu amai vachemawo pamberi pe kuna kuna changamire changamire ndo vaya vangoidenhawo. Handiti amai semudzimai vabva vataura zviri pamwoyo pavo zvamanzwa imimi bhururu wangu. Handiti ende zvimwe zvacho ka hazvidi kupindurwa mudare zvinoda kuchinja hunhu. Handi mapanzwa? Eh, tiri varume. Ina amai vacho ngavachinjiwe. Eh, ambesi muri kuzvinzwa kavachena. Wese. Mese. Eh, baba zvichida semurume baba havasi kutaura zvamunoita imimi nekuti varume tine kapride kaika. Handi Changamire vataura imwe nguva taa takanyanya Tunyara zvangu baba. Changamire vane zvavataura. Changamire Ah, but vati vacha havana kuti vari. Mbovira. Eh. Hariviri. Nanhasi. Hani mapanzwa vachera. Hanzi pamwe muri kutu. Asi vataura semunhu ari kuvaka chi musha wenyu. Hariviri kani iwe. Eh. Pakanaka. Robert, pane nyaya yataurwa yemwana. Eh. Atisunungurei mwana. Ini ndichikurukura nevana vanhu indavauyisa kuno. Vanga vachinanga mwana sterek kuti ane chaanoita chine chekuita nehuroyi. Mwana uyu zvakaroyiwa. Sunungurai mwana. Yacho ndaitaura ka. Handaiudza. Handakuudza here? Handakutaura here? Saka vari kuti mwana ari kuroya. Chiri kuitika pamwana. Vati mai vari mbuya vavakashaya ndo vari kutungamira vari kuzomirawo vapenyu. Saka Handakudza. Zvandakutaurirai izvozvo ndakutaurirai zviri pabanzi zviri pachokwadi. Mwana akagagwa nemhepo yambuya vake. Achipedza kugagwa nemhepo yambuya vake, vanhu zvavo vanozouya asi haasi muroyi. Muri kupanzwa here? Haasi muroyi mwana uyu. Atoterwawo netumadhimoni tekuti kana kuzororwa kwacho kuti ipapa mwana. Idzodzo iyi. Zvisanetsa. Asi sezvo zvamauya ka tinga tingachasiya here madzodzo akadai? Kwete. Hatisikwanisi kuvasiya. Mwana wenyu uyu ndatoona kuti uyu anoda inini. Munoziva kuti pane pamwe pekuti ndinobatwa nedzimwe hasha dzisingamboiti. Chero ndichitaura matare kudai. Pane pamwe pekuti ndinenge ndakufunga kuti dai ndanyanduka pano ndabata mushonga wakati ndatoita izvi izvi. Asi ndinoti nguva idzo dzadzikodzeri. Uyu. Hakuna. Hakuna pachuba. Hakuna. Chabata. Izva. Hakuna kwazvinoenda. Sekuru nambuya. Mambo wakuda kundibata. Takuda kubatirwa nemagumba pano. Ane magumba ake apa ngaagara aziva pakati penyu muri vaviri. Ndinozvitaura ini. Ane magumba ake ngaagara atozviziva kuti ndichazvitaura. Hatitombowirirana nhasi. Ah. Pandotandara ndinzwa mirano zvanenjitaura izvozvo. Hariwirirana nhasi. Ane magumba ake pakati penyu muri vaviri achazviziva. Fambi ichazvinzwa kuti ndiri kuhura pano. Ndiri kuhurira murume kana ndiri kuhurira mukadzi. Pakati penyu muri vaviri. Pana achazviziva nhasi muswere wese wezuva. Mabva kupi? Pachifambi apa pane chikonzero here? Pane chikonzero chekuita kuti baba vahure kana kuti amai vahure? Ende hapana atingabuda pachena ndini. Hapana kana kuti ndonongedza upi ipapa. Eh. Ndochaya ndonongedza ani ipapa. Hapana kana zvandikutoona kuti imba yacho iri kuenda api kana chii chandikutora makuresa. Namai wacho mheno baba wacho nayo mai baba iyo. Munochengetawo mai zvakanaka. Ndiri kuzama. Muchiitei? Paku pakuchengeta. Tinose tinongose mhuri kuti tinenge tichingogara. Eh, munochengeta nazvenyu asi ndati apa pane mahure maviri apa. Nhasi ndazvitaura. Mutambo uyo waipa. Ah. Mufambe zvakanaka. Ah, ndozvitaura kani. Musatye nekuti makamisisana neichi. Chichingopera icho chiti kupinda. Ndakubvunza. For these and more stories, Tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.